makorawa ndakandichishanda kushanda nesimba ndichida kupedza nhamo tigare tese nhamo haiperi nokundwa newafa iyoika. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekutaura kwatakaita paya tiri munzvimbo yekwekwe kuti Kadoma tiri kuyako hongu nhasi uno tiri mumusha weKadoma another level. Chirongwa chamunofarira, chirongwa chamunodisa. Chao ya hot. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Ngiyaphila unjani? Mina ngiyaphila. Hayi salibonani muri yeZimbabwe. Hayi siloke sikhona phela khathesi namhla sitshelile izolo ukuthi sisekadoma khathesi sihamba le another level program. Antsho njombana lizibonela ukuthi haso kubhaliwe express laba zvazvi. Yeyo athinayi uyu. Ndiyathinayi zwara nasi. Toto ngogara tine yeyu. Tongo mutaurira. But muri yeZimbabwe chandingade kukuudza nezve musha weKadoma ndo mandakadzidza munomu. Ndoziva kuti Sokostina munogona kuti sei ndichinyanya kuziva nezve nzvimbo ino yeKadoma. Ndakadzidza pari muka2 high. Funny enough ticha akandidzidzisa history achiri paJameson High School ndiye headmaster anonzi Matsiwe, Abiot Matsiwe. Well, he's a great man. Achiti handingade kutaura nezvefundo izvi. Asi ndokwasa kukuudzai kuti iye zvinezvi vazhinji vari kuitisana naro kuti hondo iri kuitika uko iya nyika iri correct ndeipi. Mukaenda kwaari Matsiwe anogona kukuudzai historically kwazvakabva kusvika patiri nhasi uno. Saka takuda kutoita another level naye. Aiwa ane kodzero yekuitwa another level. Muri yeZimbabwe anjoli azoli Andrew khuluma ukuthi mina ngaye ngafunda ngale mina pheleka kuseduzani njombana besekwekwe khonapo kuseduze. Hayi sizathu kuwela khona le khathesi. Right. Chirongwa ndechevaimbi. Another level. Tiri mumusha weKadoma. Tiri kuteerana nawo misambo yeZimbabwe. Nhasi uno ndofunga muri kuvaona. Inini handiziva nokwa Moyo nemajaketi aya majaketi vanenge vanozvinzwa shuga. Muri yeZimbabwe rekedzai tikunzirei muimbi atinaye nhasi. Radi yenyu vateereri indoitwa Moyo nekutinya express ndo gurupu rangu randoimba naro. Moyo munhu akabarirwa muKadoma. Alright, musati matanga kutitaura nhoroondo imbotitsenurai one kambo kanonyanya kuzikanwa nevanhu vanyatsoziva kuti ndiani atiri kutaura nezvake. Alright. Bamvana mandibata panoita wedzera roi amai mwana mandibata panoita wedzera roi amai mwana mandibata panoita wedzera roi onana solo inoita wedzera roiko onana kutinya inoita wedzera roiko. Alright, inini ndoitwa Moyo. Ndiri mukomana akaberekerwa paKadoma. But ndakati dzidze yangu kubva grade 1 up to 5 ndiri paKadoma urimuka. Ndopa ndazombobva ndikaenda Mangura kudoma uko ndokwandikazonopedzera grade 7 yangu. Ndikapedzera ndane form 3 yangu ndopa ndakasvikawo zvangu ipapo pa form 3 yangu ndiri kudoma uko. Ndopa ndazodzokawo ndikauya muno muKadoma. Ndomanda kushandawo ndirimo ndichita zvemamaini hangu waya. Ndozvandaita ndiri kuona nhasi ndomandiri. Tinokukwazisai mose nemuzita raJesu. Ndoda kuzivisai kuti tichange tine big Sunday musi wa 26 June kureva kuti Sunday yatiri kubata iyi panzvimbo inonzi Reuton Sports Club pana 4th sezvakataurwa mushoko raMwari. Book ya Mark chapter 16 verse 15, 16 and 17. Shogorinoti, and he said unto them, go ye into the world and preach the gospel to every creature. Verse 17 of verse 18. And these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils, they shall speak with new tongues. Verse 18, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay on the sick, and they shall lay hands on the sick, and they shall recover. Sakureva kuti tine Sunday yatiri kuti zvakataurwa mushoko raMwari zvinenge zvichisatswa paupenyu hwako. This Sunday we call it Sunday yema families
family deliverance kutanga nenguva dzinoita idzo 8 o'clock up to 2:30. Mafamilies ari kuuya akaita sei? Kuri kuuya vanhu vane matambudziko vari kuti mumhuri medu atishungurudza. Maybe kune zvakatorombwa mumhuri menyu, kune zvinhu zviri kunetsa mumhuri menyu. Sometimes haunogona kusazviziva, but unokwanisa kuona masigns ekuti there is something in our family, because kazhinji zvinoitika hazvireva kuti tinge tichiziva every time, but pane zvinhu zvinenge zvichiitika that you notice kuti muri medu hamuna ari kuroorwa, muri medu hakuna ari kushanda basa rakanaka, muri medu hakuna ari kuvawo nechinhu chinobatika. So there is a Sunday yatiri kuti this coming Sunday, it's a Sunday yedeliverance yemafamilies. But before this deliverance yemafamilies on Sunday, kutanga musi weFriday nenguva dzinoita idzo 3 o'clock up to 6 o'clock, then Saturday nenguva dzinoita idzo 10 o'clock up to 6 o'clock. Change tine ma-1-on-1 ekuona mafamilies acho akamirira Sunday yedeliverance. Change tichimboona mafamilies aya tichitaurana nawo kuti zvii zvinenge zvichiitika mhuri mavo, zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi, uye Mwari achivasunungura. As we know kuti vazhinji vakanga vachiziva tiri paMai Misodzi, hatisiri paMai Misodzi, tikachinja tava pana 4th Reuton Sports Club muground rebhora. Tikauya ipapo tichanga tichisunungurwa naJesu. Sekuziva kwedu kuti there is power in Jesus, and hakuna ane simba rinodarika raJesu, uye Jesu ndiye achanga achitisunungura. Saka patiri kuuya hatisi kuzoona ini, asi tiri kuuya kuzosangana naJesu nezita raJesu. Amen. Thank you. God bless you. See you there as you come. Vanorwara, vakasungwa, vane matambudziko akasiyana-siyana. God bless you as you come. Ndiri muno mukadoma. All right. Yes. Saka mumhanzi makapinda sei? Mumhanzi ini ndaingova munhu wekuti kubvira kudhara ndaiva munhu aifarira kuti chero album rikabuda tombotira Tongai kana radembo riari handiti Tongai Moyo mukoma wangu DEWA the late rikangobuda album handaimbopedza 5 days ndinenge ndatopedza kutoriimba rese ndisati ndatombotanga zvemagitari, ndobva ndatozonyatsa kuona kuti inini regai ndimboona kuti zvikaita serious nazvo zvinhu zvogona kubuda. Ndingangoti chandakatanga kuita inini ihope dzakangotanga kuuya ndiri kumba ndakarara, ndinzi ndiri kutoridza ndini ndiri pastage ndiri kutorova, ndakatozadza vanhu kuti zvekutotamba zve, but song yandairova inini yanga iri yadembo, ndiyo yandairova ndichitorova iri nyowani isati yarekodhiwa, but vanhu vairatidza kuifarira zvisingaiti. Ihopedzi ndamuka mangwana kuseni kunodai so handigone kuridza gitari ini, handina kana chandokwanisa kuita, but zvazvitika zvezve chii chaizvo handisitombonzisa kuti zvipi, regai ndimboona kuti ndingaita sei, ndopandakatanga kuita shungu dzekupinda mumagitari. Saka izvi zvimaakurirova gitari? Aiwa, zvesimba chaizvo. Wakazodzidza sei kuti utange unyatsoti ndakugona kuridza? Right, munhu akanditanga kundidzidzisa gitari inini ndiye mukoma wangu, brother yangu inonzi Gift Porovera, anofamba neEmrai Brothers. Ndiye munhu akatanga kundidzidzisa zvemusic. Tichizobva ipapo tichizoenda naye kwamukoma kwaDEWA kukwekwe vachiri vapenyu, tichimbonoita kuti tiite maauditing kuti tidaumbo tipinde mustudio. Tongai Moyo ndiye akandipa day rekustudio inini kuGram, tinanaro nemudindo ndovataiva navo achinzi mukomana murefu, ndopatakatanga kutovaonerawo ipapo vari papo tichienda kwaTongai kukwekwe vari vese ikoko, tikatambirana ndopakatangira usawira hwangu friend wangu naRoni Mudindo papo. Yes. Saka tingati pakuzotanga kuti makutsikisa kusvika pari nhasi mane maalbums akawanda sei? Right, maalbum andinawo inini ndine 7 maalbums. Yes, ndo andinawo. Then rechi 8 ratiri kutoburisa izvizvi zvimai ipapa. Mwedzi unopera kwauye pane zviri kuitika ipapa, titori kustudio ndokwatatiri nezuro wese mari mwezi wese mwedzi wese wapera tichimanzana nenyaya dzestudio totoburitsa new album riri kubuda manje. Muno muHarare here, muno mukadoma here kuti muri kuitira kuHarare? kuHarare ndokwatiri kuitira recording yacho, but album launch yacho ndichaitira muno mukadoma, ndoma ndichaitira. Yes. Tiri kuinvitwa here? Aiwa, mese tokudai. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe, tinavo mukoma vatinavo Solo Moyo, ndo vatinavo muchirongwa chedu Another Level. Mukoma Solo, makaroora here? Ya, ini ndandiri munhu anga akaroora zvangu, but pari zvino ndiri divorce. Okay. Ndiri ndega
ameno tichazotsvaga yekuruta kai kudzinga mukadzi hatizivi zvichaitika zvozvo tichazomboona kuti toita sei kuti tizombovaonawo ipapo pamberi zviri mugwara makabarwa gore ripi? inini gore rangu ndakabarwa gore ra1980 Zimbabwe ichiti gedya gedyawo futi zvinofadza zvikuru. Veruzhinji ungangoda kunzwa kuti kunze kwekuve serious nemimhanzi matimu roita zvemining ko munguva yenyu yekufara munguva yekusununguka ndezvipi zvamunofarira kunge muchiita? Kungobvawo timboendawo kubhorawo nekumboonawo bhorawo tapedzawo bhorawo kutodzoka toenda kumaresa emagitare ndokwatonyanyosimbira tiriko. Tikabva ipapo kazhinjiwo taona kuti zvapera todzokera kumamaini kwedu ikoko ndokwatinenge tiri. Tichiongorora maalbums enyu mataura akawanda asi ini ndongoziva ndofunga mairi chete. Saka maybe tingade kuziva kuti gore rakati makaburitsa aka iri kusvika pari nhasi uye zvoti akagamuchirwa sei neveruzhinji? Alright. First album rangu ranga ndakatanga kuburitsa inini rinonzi Ngazive zvenyu rakagamuchirwa zvisingatoiti ndorakatanga kundipinza mustudio. Vanhu vakaritambira kozouya second racho nainzi Chimvana changu. Iroro harina kana asingatorizive ndikatotaura zvesong inonzi Chimvana changu nemavhidhios harina kana vashoma vasingatorizive album iroro ndoriziva. Imbochitsenurai futi. Varume kana ndada icho Chimvana changu mondisiyawo nditambe naye kazvandinoda ndiyewo zveanonditambirawo zvandinoda mundisiye nditambe naye ka chinenge chauya chinowana ini ndo maimbiro acho anenge richitwa chinenge changu Zimbabwe handida kutaura hangu zvakati wandei handine mashoko mashoma kutaura kuti vanoimba nezvemvana muri kumbotembei. Aya ndinenge ndine Chimvana changu chandinenge ndichitaura nezvacho. Album ramakuburitsa nezve ratirane zita? Hatisati tichiri kutogadzirira ipapo. Vanopa mazita vacho vari kuuya. Manga muchiri kutsanangura henyu pamanga masvika paChimvana changu mamwe maalbums? Alright, tabva pana Chimvana changu ka ndobva taenda pana Tave pandima handiti ka rechi3. Tabva pana Tave pandima ndobva taenda pana Mubata kwese handiti ka taenda pana Mubata kwese 4 handiti ka tobva apo taenda pana iyo randa chimbairwedzera roikwe 5 handiti ka then tozoenda pana rechi6 racho rinonzi Nyaya yakanaka handiti ka rechi7 ndore last year rinonzi Zvinobva kunashe then iri ndo rechi8 manje ratiri kuda kutoburitsa this year. Risati rane zita? Risati but soon rinenge ratovapo. Imimi munonyanya kuimba nezvechii? Inini zvangu inini zvandoimba nazvo inini tsika, rudo nemagariro. Alright, album nyowani zvatiri kuita ndezvekuti patiri kudzokera ipapa next week apa ndopatinenge taane zita racho then tichizokuudzai vanhu tiri kufamba sei naro but inongoziva vatsigiri chete kuti this month arikubuda. Matimane mavideos here? Mavideos aripo ato Chimvana changu revideo iro riri last year iro riri rine mavideos mamwe riri paTV rinobuda kumaprograms akatoita seana ezomugidho nana maprograms akatoti ari paTV papo rotobuda then mamwe acho futi 3 acho tinorumidzira mukutomaendesa futi ivo. Vaira Moyo ndo ana sekuru but ana sekuru wangu wese problem yava nedzungu. Vanozvinza shuga hanzi vanogeza nemukaka. Yarozati vekwadiwa vese kugeza chete. Adini angari mafaro edu mhuri yeZimbabwe kunge tichitandara navo mukoma. Maita basa zvikuru sekuru nebasa ramaita kutaura nesu veDrewmas Media so that we take you to another level. Muchatongonzwa mafoni achipinda ipapo pakuti aiwa matotisvitsa another level. Hai mhuri yeZimbabwe ntemba lijabulile likholisile libona phela isizalwane sangapha eKadoma. Hayi uchisa ngapha siyawazi ukuthi le Harare vazathi befike khona ngale ngoba phela hayi abanengi abase Harare labo badlalela khona sakasabona ukuthi kuzahamba njani. Iye papa unokona zvatiri kuita tikurwa bhandi kanditi chegutu takarova Obed Chari. Yes. Muno tinawo sekuru solo
Moyo, Mukwekwe, Roni, the tallest guy. Ndanga ndichine question yekuti ndiana akareba Japreza, Roni kana Manatsa. Ya, ipapo pane nyaya tichadzifambira. Tichadzifambira tinonyasoona kuti todzifambira tiri zvokunetsa nevanhu. Plaze muimbi akareba kudarika vamwe vaimbi muZimbabwe ndiani? Tochizotsvaga neakapfupika wacho. Neari pakati nepakati. Sekuru anogona kuwanika kune vakapfupika. Ngatisangane muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tangatine program another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.